Pane nyaya yakaitika kapa muchidanana. Hapanyere kumbopinda message mukadhonzerana foni kusvika yapwanyika. Iwo ukatoti zviri nani ipwanyike foni. Pane kuti message yapinda mufoni iverengwe nemukomana. Ndopanobva madhautsika. Anenge aitori ma1 ukatoona matotanga kutonetsana pakubatirana mafoni apa pane paitori ma1 muchiri mukomana nemusikana. Kana uri munhu anenge aida zvekutorora itoziva kuti zvadhakwa, itoziva kuti hapana pane pamwe pandakatombosangana nevamwe vanhu vaitopwanyirana mafoni vari mukomana nemusikana, but to me hapana pasina chekutataura chemarriage. Amen. Munombozvitrai pane nguva zvakamboshanda here kuti munhu muchiita zvekupwanyirana mafoni oro zvekubatirana mafoni zvekususpectarana mafoni oro zvekuti muitopinda murelationship patori munhu mwada kutoita detective, mwada kutoita tafadzwa chidawa ipapo anenge ari ma1. But that is what Apostle Chiwenga say. Let us continue watching. Iye munhu ada kurorwa anoti foni yangu yaibatwe. Azvinoita. Wadi yako kurorwa nefoni yako. Kusiyana nini? Without princes, the nation is not safe. Yes. When we have a church that is populated by reprobate bastards, we don't have a congregation. Yes. Because when things go out of hand, Yes. it is the princes which report those matters. Yes. Reprobates are fine with everything. Yes. Handiti zvokarora mukadzi akashandiswa hazvina kumbokuitira fana hapana chakamboshamisa. You are happily married izvezvi. You are a reprobate. But ukasangana na prince manje anokubvunza kuti how are you doing it? Uri kuzvihandla sei? Yes. How are you handling your marriage? So I spoke to a certain guy and I said, marrying a used woman is like buying a wardrobe which has another door whose keys are in somebody's pocket. You buy a wardrobe with a 4-door wardrobe, a wardrobe with 4 doors. And the carpenter or the shop gives you 3 keys to access the 3 doors of that wardrobe. Yes. And they say the 4th key is with another buyer. There's a buyer, not of this wardrobe, but of only this door. Iwo shandisa madoors ayari 3, but my key a door adi kunyepera awaniki chindo chanovava zvisingaite. Saka hapana maki aripo but ane munhu kana achida kuvhura door irori anouya kumba kwako. But wardrobe ndeyako, receipt ndiwo unayo. Saka mumba mako izvezvi une wardrobe yawakatenga mareceipts ari kutoti ndiwe muridzi wayo. But ine madoor 4. 3 madoor ane makey and makey acho unawo. Rechi 4 rinogara rakakiwa. Rinotori nemuridzi door iroro. Yeah. Akaenda nemakey. Iwe muridzi wacho wedoo iroro manje. Shopi yakaramba kukutaurira kuti ndiani. Because ndo chimwe chinhu chinoitika ukabvunza mukadzi kuti umhandara wakaenda kupi, haadi kuti iwewe nemunhu wacho muzivane. Saka idoo rine key, muridzi wekey iyoyo anotoripo but uri kurambidzwa kumuziva. Saka hauzivi kuti dhoo iri rakakiwa rini, uye hauzivi kuti parakambovhurwa makasiyiwei mukati. But une pride yekufamba uchiti une wardrobe nyowani ndowakatenga. Makorokotoka makatenga wardrobe ine madoor 4, but munongokinyura matatu, rechi 4 hapana key. Muridzi wekey wacho ari kupena longa uko anokanya zvidhina iko ndiane key yedoo rechi 4. Uchitaura zvevhanishi yakaiswa kunze wardrobe. Hallelujah. All right, believers.
I love these things. These illustrations are important. And those women who were married in that state, you shouldn't be offended. Yes. We want to help you, but you can't tell us to be quiet about the devastating effects of impurity to the marriage institution. Never. We will not stop. What I want to tell you is, I want you to support this with scriptures. And if you are against, please support this scripture. Tell me what you think about what Apostle Chiwenga says. And please support this with scripture. And I'll see you on the next episode.